munobva kwatinobva kuchiri nani zvako. Maroora vakadzi vangani? Wakadzi wandaroora wechi5. Sofa maane makore mangani? Sofa ndine 36. Munechi? 36. Ko pamunozosvika pa 64 kuri kuti Mwari wakutenderai? Apa munoenda mu20. Haleluya. Kune zvirwere pakusangana na vanhu ipapa kune chi? Kule mkhuhlani. Zvirwere. Makasirwa china baba wenyu? naBaba ndakasirwa machira neTsvimbo nenheku. Waiti ndezveizvi? Waiti ndezvekuprotecta upenyu hwangu. Anzi? Andezvekuprotecta upenyu hwangu. Kuprotecta upenyu wenyu? Chokwadi. Okay. Mukada kuzogara nemudzimai muchiitawo vana sezviri kuita vamwe, munoenda munotora zvamakasirwa naBaba muuya pano nazvo pachechi.